Good morning, guys. Muri say, in fact, I say good morning. Makadi you guys. Makadi you guys. How are you? Makadi you guys. Muri say, Maita mutenda tendai. How are you? Shama. Jiri say. Muri say, go guys. Muri say. Are you good? Muri kwa muri matima nenyika ma. Muri say. I hope muzviri kungoenda zvakadaro. Tiri kumira maminitsi yowe. Inga tiri kumira nhai Jesu wangu. Jesus. Anyway, tinodzimira 21 minutes. Heskan Tina, how are you? See, Murisei Resina, how are you? Kuda, say, 21 minutes. 20 minutes now. So 20 minutes is good. Tomira shedu. I hope muri good guys. Thank you Farai. Kana muri bo. Ayo kana muri bo shiro kudzwa. Kana muri bo shino kudzwa yo mangwana na nase. Andina ko yesu weni mwanangu, how are you? Ambotari sime yako kuseri kuti naye mama muri say. Yeah? Ne mwanangu. Yesu mangwana datombo joina ari kumanya. Ari kumanya datombo joina o mangwana. Mboto manya. Shimo manya. Abigail shiri say chedza, how are you guys? Mangwana na nasa ndangu ya kutsvara zvinhu zvakawanda kana kuti ndangu ya kuti tingoramba tichingoyeuchidzana. Anditika gore richangotanga zvakare guys. Anditika hatina kufeila. Asati tafeila gore richangotanga. You are not a failure. Ramba wakamira panzvimbo. Ramba uchipusha zvinoita. Nicolette wakaisa message kupi nokuti phone yangu ndiyo hapana ni message wanakabona Nicolette iwe atsokuisa ku old number nayi nikari seiko mwana wangu atsokuisa ku old number ndigangokuisira message nini pana pamira ngokuisira message muri sei seko guys ndango yana siti zotaura tiramba muchipusha guys asata konewa guys ndangoti ndiye kuzo inspire somebody else makuse ndiye kuzongopusha umwe munhu ari kuda kudona mumwe munhu ari kufunga kuti nini zvangu zviri kuramba kuita inini vedu enda garisa zvinhu zvangu hazvisi kuita ndatry kutoti makona ese zvinhu hazvisi kufamba aramba chingochema guys munozati kuna munhu anovata nepillow dzakanyorova usiku anovata pillow yakanyorova nemusodzi maskati they pretend to be strong kana inda kunovata usiku papa anenge achichema pillow yakanyorova nemusodzi ati nhamo nekufunga kuti saka zvinhu life iri kudai ndichamira zvakadini zvinhu zvandakasiyiwa nemurume ndiri single lady saka ndichaita sei zvino mwana zvakuda kuenda kuchikora ndakana pekutangira saka ndichaita sei zvinhu hazvisi kubatana saka ndichaita sei ndangu yakuti ndizotaura hanzi I am one of them. Thank you Maita Mutenda, saka I came for you. Anditi maona saka ndangoti ndingokudza kuti you know what, usati wafeila usabvume kufeiliswa nasatani, usabvume kuudzwa kunzwa watadza life nasatani. Do you know kuti a lot of mental health is real guys. A lot of people vari kuzviuraya nenyaya yekuti they cannot handle my situations. A lot of people vari kuzviuraya nenyaya yekuti she can't stand or he can't stand seeing vana vake vachitambura because arotya kunzi ndiri failure in life. Ndatadza izvi zvaramba saka vana vari kundiona sei, vana vavamwe vari kurarama life yakanaka, vana vangu vachiona zvinhu zvakadai pakukura kwavo vana vachazondivenga vachiti mai vakatadza. No, handitika ndikandingokudza mudikani kuti hausati wakundikana. Life yako haisi pacompetition, uri kurarama life yako wega ende destiny dzedu dzakasiyana. Pane mumwe munhu wakatonzi namwariwo uchastruggle in life zvigozoita. Musakangana kuti takanzi cheche cheziya mubhaibheri. Kune of course vanowana zvinhu izi zvavo but mukazvitarisa hazvilasti. Hanimaona ende zvakare usafe wakachiva vaiva unofunga kuti they have it all figured out, they have everything in their lives because ndoda kutaurira mudikani vakawanda vazhinji vakadaro usiku havavati vanazvo zvese but happiness mukati muupenyu hwavo hamuna. Iwewo hauna chinhu uri kutambura tinchaita sei but at least in your heart you have peace because if peace is very important mukati muupenyu hwomunhu. Saka mangwanani anasika pane kamwe kavoisi kanouya mukati muupenyu hwomunhu kanenge kachikudza kuti unozati chii zviri kutoramba. Iwo life yako yatoramba kufamba utongoriwo munhu autozvifananidza nevamwe vanhu chinguri rini uchingozama zvichingoramba uchingori rini uchingozama zvichingoramba. Kune kamwe kavoisi kanouya kachikudza zvinhu zvakadaro kanokutaridza zvimwe zvinhu zvokuti unotozviona kuti zvechokwadi ndakundikana. Handimaona asi regai ndikudzei voisi iroro harisi voisi rinobva kuna Mwari. Voice iroro ivoice rinobva kuna Satani, ivoice rekukudisappointa. Musakangana kudogara nchikudza kuti Satani akaya kuzoba kuuraya nekuparadza. Kudokuparadza kwanenge achitoita pakuto whisper, the moment he whispers in your ears kuti iwewo utori failure watadza una zvekuitwa nevamwe zera rako, voice iroro it will lead you into depression, it will push you into stealing, it will push you into competition, it will push you into greed, it will push you into jealousy, it will push you into zvinhu zvakawanda. Animona
it will push you into zvinhu zvakawanda. Saka ingozviudza kuti you are running your own race. Ende Mwari variko, Mwari vanonzwa. Ndinogona ndichikuziva kuti guys, Mwari vanogona kupindura ipapo because the problem yedu isusu vanhu we want instant answers, but Mwari vanopindura. It might take time, but Mwari varikunzwa. Usafunga kuti zvauri kuchemera, zvauri kukumbira, zvauri kunamata usiku wese wakamira uchinamata, Mwari havasi kunzwa. Mwari vanoona ende Mwari vanodaira nenguva yavo. Kune those fortunate ones kuti vanodairoona Mwari same time andoona. Kwete vamwe kuti zvinotora mamonths, kwete vamwe kuti zvinotora maweeks, kwete vamwe kuti zvinotora mayears kupindurwa, but pakupedzisira Mwari vanongopindura. Antika remember soko raMwari vanotaura vachitanzi I will never forsake nor abandon you. Antika Mwari havakusiyi ende havakurasisi. Avambofi vakazokuignore because utori munhu wavo, utori muurongwa hwaMwari, utori plani yaMwari, utori God's plan iwewe. Panguva yazvinenge zvichiitika ndakambokudza kuti hazvimake sense because unenge uchitofunga kuti iwe ukatarisa life yako, ukatarisa life yeumwe munhu unozoti hazvisinyatsoita, handiona. But utori muurongwa hwaMwari. Chakambokuti Mwari havakupi mutoro usingakwanisi kutakura vadikani. Chakambokuita kuti usvike pazviri nhasi uri zvauri izvozvo, usina kufa, uchingorarama uchikudza vana vavo ne from hand to mouth. Mwari vanenge vachiziva zvanenge vachiita. Mwari vanenge vachida kuzokugadzirira chimwe chinhu warivara chatinonetsa isusu vanhu. Kana after makore tagunun'una, after some years tagunun'una, tachema tati aina ndichadi kumunamata Mwari uyu because zvandinonamata vamwe vatonamata sezvinongoita. Ini ndawane kunamata but zvinhu zvangu hazviiti, ndakusiyana nazvo. Mwari vaya munamato wakabhenga, ramba uchibhenga minamato yako. Pawakabhenga minamato paya after 3 years 5 years zvakutanga kuvhurikira kudai, zvakutanga kuita unokanganwa kuti wakambochema kumashure uku, unokanganwa kuti kumashure uku wakambogunun'una, unokanganwa kuti kumashure uku wakambodemba kuti but ini Mwari hamchandiona ndichakunamati. Mwari vanga vane hunongwa hwavo zvazouya zvinhu zviya. Hatichagoni kudzokera kuna Mwari kuti asi Mwari shuwa ndakambonamata pa tinokanganwa. Kwaina wasu wekupi? Hanomaona zvazvokuti unobva wakanganwa kuti Mwari vakambondita chakati, handiona. So we tend to relax, handimaona. Kana kutokurivara chakuti but ndakambochema 3 years ago ndichikukumbira saka kuvhurika kwazvaita uku zvavhurika nekuda kwei, zvavhurika nekuda kwechii, havasi Mwari here vavhura. Tinokanganwa tidzokera kuna Mwari tinoti Mwari makandizarura paya patakanga ndadai, handimaona. Saka never ever accept defeat in life. Musafe makabvuma defeat paupenyu. Ukaona voice yarauya richikuudza kuti you are a failure, tell yourself that you are more than a conqueror, and indeed you are more than a conqueror. Kana soko raMwari Mwari vakataura kuti iwewe you are more than a conqueror in Christ, kuda kuti utori conqueror zvokudaro, uri mukundi pazvinhu zvose. Paunosvika pakuti ndasimudza maoko as a sign of surrender, ndanetsa Mwari, ndaremerwa Mwari, handichagoni Mwari, handichisina mashoko ekutaura. Pane pokuti guys uchida kunamata unoshaya mashoko ekutaura, mashoko anotiza kushaya kuti ndoti kudini nokuti wakaremerwa waneta. Pane pokuti unopfugama uchitoda mbonamata kudaika hakuna chinobuda, unopfugama ugopedzisira ungoti tuzu usina chekutaura because wakaremerwa. You can't even utter any words to God. Hanzi panoperera pfungwa dzako Mwari ndipo panotangira. The moment you sign, you raise up your hands and surrender. It's raising up our hands is a sign of surrender. You are surrendering everything to God. Hanzi God will take over. Never mind us people who are always there to judge you. Tichauya tichikujaja, tichauya tichikutaurira kuti wakatotofeila, wona vamwe vezera rako zvikuru sei mafamilies umu vanofarira kukombeya, wona vana vekwaningi kana vari mai, wona vana vekwamai nini zvinhu zvavo zvikutofamba, wona vana vekwaningi inini ndakaregwa vana vangu here, zvinhu zvangu vanotipa pressure. They give you pressure kuti unosvika pakuona kuti upenyu hwangu hazvisisiri izvo. And stop taking any pressure from anyone. Run your own race. Run your own race iwewe. Vachitaura kuti hazviiti, vachitaura kuti uyu haana kwanofa akaenda, vachitaura kuti uyu hazvi zvakabudira papenyu hwake, iwe ningo chingoti haleluya Jehovha, Mwari makanaka, zvangu zvinoita, Mwari ndoda kutokutendai, zvangu zvakatoita, usati zvangu zvino, zvangu zvakatoita. You walk with faith. Tinofamba mukutenda. Hanzi faith is believing in what you don't see and what you don't have. Chinchisipo kubhiliva kuti zvichaitika kwangu zvangu zvichaita. Vari pakati pekutaura kuti chero zvoita sei iri, ringori hure iri harirorwi. Udza Mwari kuti Mwari, mashoko aya ndoda kukuudzai vadika ndakamira pano, takambomaudzwa. I still remember me ndichiudziwa neimwe hama yangu chinzi mota ndanepwa hure iri joki iri, matinoenda nekupi? Hakuna kwatinoenda nakoko. Harina. Antika by time iyo yandaikura ndanga ndiri mwanawo, ndakanga ndida mbo experience wokuti life chi, ndakanga ndine musikanganzo yakanga ichitoonewa mwe vana kudzoko, ndakanga ndiri mwana akanga ari world, but veukama vakandijaja, veukama vakataura zvakawanda, veukama vakarwadzisa mai vangu panguva iyo vakati harirogwi ihure harirogwi, mati zvinoenda nekupi honai. Asi today here I am. Handimo here mumba ndatochemberera mumba ndirimo. Vavo vana vai vakanga vachinzi vedu vana vakadzikama, vedu vana vane hunhu, vedu vana vakadai so, vese vakapera kuinda vachidzoka kumba. Vakazara payadhi, vakazara mudzimba umo, vazere nevana imomo.
life inochinja. Nokuti tiri vanhu tinojaja tisingazive future yemunhu. Tiri vanhu tinojaja tisingazivi kuti kwari kuenda ndekupi. Tinoda kuzviita vana Mwari tinoziva zvese. Tinoda kuzviita isusu mahoni asingatadzi. But uporongo hwemunhu zvinotaurwa nevanhu asi zvinotaurwa naMwari. Mwari ndo vane plan yeupenyu hwako. Mwari chavanenge vataura vakati yes, no one will ever say no. Kana Mwari vakati it's a tick, hakuna noyachisa x. Chero vakazama zverudzi rwupi, chero vakaongeta matare akawanda sei, chero vakagara matare anengei, chero vakapinda pasi pemvura, chero vakaenda kun'anga dzinonzi n'anga idzi dzinoshamisa, n'anga idzi hadzikundikani. Ndati pauri mudikani vanokundikana. Pauri ndo pavanozorora ndo pabus stop. Of course mhepo inouya inokusheka-sheka. Vachakutaura zvakawanda veukama, ugoshekekana, mai vagochema, ugona misodzi yamai vako, ugobatikana kuti but mai vangu vari kuchemedzwa nenyama, ugodini. It's only temporal. It's only temporary. Hazvina kwazvinoenda because ane urongwa hwese ndiMwari. Ndogara ndichikuziva guys kuti we are acting a movie. Kumuka kwangu makuseni kwandatoita nhasi. It's a drama that we are acting. It's a script yandisingazivi inini yakanyorwa nemuridzi weupenyu. Izvozvo I'm telling myself ndiri pabus stop. Handitika ndikusvitsa ndikasvika basa ndautangira pakati ndinogona kusasvika because upenyu hwangu script. Script reupenyu hwangu handirizivi. Inini ndine zvinenge zvazongoitika ndo script rakanyogwa. Ndinogona kusasvika. Kuna amuka makusina nhasi achiti akanga achironga nezuro kuti mangwana toda kudai aita accident. Izvo zvari muchipatara. Umwe aita accident ari kuenda kumochari. But akakapromisa hama dzake kuti ndiri kuuya kana mukadzi dzake kuti ndiri kusvika mangwana nguva dzakati ndasvika but handina kusvika because upenyu hwatiri kurarama iscript yakanyorwa. Hausi upenyu hwedu. Upenyu hune muridzi wawo. Isusu we are just following the lead. Tikungoteverera zvakatangwa nemuridzi. Isusu tiri kumasure tikungofollowawo tiri kumasure. Chaizvo. Let's stop playing God, guys. Ngatirege kusvita vana Mwari. Ngatirege kuita vana judge Judy vekujaja vana vevamwe vanhu. Ngatirege kuudza vamwe vana vevamwe vanhu kuti ma-failures in life. Ngatirege kuudza kana uri mumwe vamwe vanoudza vamwe vana vevamwe vanhu kuti uri failure, uye akatadza upenyu. You have to stop it and withdraw your words. Maxwell, Hans, don't die before you come to Liverpool. I will not war, but if it's God's plan, handizvirambi. Kana uri urongwa hwaMwari, handizvirambi. Kana zvisiri zvaMwari handifi ndinenge ndiripo. Kana uri mumwe kuti unostop unojaja vana vevanhu tosera vana vevamwe vanhu pasi kuti ava vakazvikombera, you think uri better than other kids, you have to stop it. Kana kuti other people, you have to stop it because upenyu hausi hwako, upenyu ndehwaMwari. Iwewe neni tingori vafambi panyika vari kuacta drama. Tiri kurarama nenyasha. Chinonzi kurarama inyasha vadikani. Hakuna anorarama nelaki rake. Hakuna anorarama nelaki. Tiri kurarama nenyasha. Nyasha ndo dziri kungotisunda zuva nezuva. Handiti saka mudikani wanga uripo wanga uchichema zuva nezuva, wanga uripo wanga ukavata pasi, wanga uripo zvinhu zvako hazvisi kufamba, ukutopinda mudepression nenyaya kuti zvinhu hazvisi kufamba. Simuka mudikani, geza, put on your lipstick, usina pekutangira, uti Mwari makanaka. I thank you God, Mwari ndinokudai, Mwari ndinokutendai. Thank you for the unseen, Jehovah, for the things that I have not seen that I know you are giving. You are giving me. Unoziva kuti sometimes Mwari akakupindura pati zvinoitika in the spiritual realm. There is kune mweya kune anonzi the prince of Persia akabata pakati apa between you nedenga. Pane prince of Persia ari pakati aripo. Minamato painoriliswa paunokumbira zvaunokumbira, minamato yako ichiriliswa kunzi yakuya kwauri, before it comes to you wabata iwewe zvinoriliswa pakati apa. Do you know that the prince of Persia will try to fight? They wrestle with the angels that have been sent by God to come and deliver your blessings. They wrestle a lot kuti ma blessings iwaya haendi. Angel ishara kuti ndinopafura ndikufa unodeliver ma blessings emunhu. Prince of Persia ishara kuti hazviiti, hakuna kwanoenda ma blessings iwayo. They wrestle a lot. Usati wabata chako chaunobata. Asi nekuda kuti we are more than conquerors. Tiri vakundi nekufurikidza mushoko raKristu. Ma angels anozongopenetrate, anozongokunda voya kupa ma blessings ako. Asi after a very long struggle, Prince of Persia anotry kubata minamato yevanhu. Anotry kubata pane paunotichinamata kudai unozosa kuti minamato wangu hapana kwauri kuenda. Unozosa kuti zvandikutaura hazvina kana sense, hazvina kwazviri kuenda. Pane pokuti ukanamata wega unofila emotional or my emotions ekuti ungati Mwari watondinzwa panapa ndapindurwa. Pete pokuti sometimes you try hard, you try. Unonzwa kuti hapana zvandiri kuita, hapana kwauri kuenda minamato iyi. Ungati yakamira panzvimbo 1. The Prince of Persia kana akushanyira anenge aida kuzakurwisa. Pauri mudikani zvatagwa naFarai panodarikika. Panodarikika paupenyu. Chinonzi life is up and down. Tinopinda nepakaoma pasirawe. Tinopinda nepakaoma tobuda. Tinopinda nepanorwadza asi tinobuda nokuti Mwari ndiMwari. Mwari ndiMwari. Havafaka kusiya ende havafaka kukanganwa. Isusu vanhu vese tichakukanganwa
ende bhazi harina kana munhu kana 1 mai mwana. Ona ibhazi empty kana 1. Harina kana munhu 1. Ende mabhazi iwayo anogara asina kana vanhu. Good morning. Good morning, 1 second, sir. Yeah. Thank you. Thank you. Harina kana 1 kana 1 ndindoka. Ndizvindiri kumusoro kwangu. Kana yazoita yandoda pachisiti changu. Atodzima bhazi. Saka tichatombomira pano futi. Thank you. Tichatombomira panapo. Zvakaoma. Oh, nhasi Saturday. Guys, kwini kukangamwa kuti garashwa nhasi Saturday. Ndakangamwa. Ndizvo zvacho inguva 22 past. Asi ndosvika. Andimaona. Saka, hey, urungu ari kumasoro kwakuita noise. Vanhu vakada kuitawo noise. Andimaona. Saka ndozvana ndichida kungokuudzai kuti muzive kuti pauri panodarikika mudikani. Ramba wakamira. Problem yedu we give up. We give up. Tikaita sekuti tashekwa kudai so. Ukaita sekuti kwasimuka mhepo kudai. Tinozunzwa. Kuzunzwa zvokuti unopesera wakuona kuti Mwari hakuna. Unopesera kuti what's the point yekunamata. Makamboona ukati uri mukati memafaro ukawigwa nedambudziko kuti unopera power. Unopera power zvokusvika pakuti unotadza kana kunamata kuti pati Mwari ndiri mukati meko kunamatai. Zvinhu zvakadai zvoitika. Mwari ndakusiya. Ndo zvatiri vanhu. Hatigoni kumira panzvimbo. Dei zvaigona vadikani. Ndida kumbokudzai chimwe chinhu 1. Ndida kudzidzisai chimwe chinhu 1. Dei zvaigona imbotrayai in the midst of that storm. Zvakaoma kudaro. Iwe deedza Mwari. Uti Mwari makana usarega pazvinenge zvakaoma ipapo zvichinetsa kunamata. Deedza Mwari. Deedza Jehovha uti Mwari chero ngazviuye ngaisumuke mhepo yacho. But Mwari handisi kuzorega kunamatai. Mwari handisi kuzorega kurumbidzai. Nokuti munoziva pese pandinoya ndichizama kusimudzirai panapa. Yesi chibhishu. Pandinozama kusimudzirai panapa most of the times. Ndinenge ndichida kuti vazhinji venyu andika don't look at me. Moti uyu tikuona kana zvandinoita zvakanaka torai izvozvo zvakaipa siyai. Zvakanaka torai. Zvandinotaura zvakanaka torai. Zvakaipa zvandinotaura siyai. Chaunoona kuti chinokubatsira chitore, chisingakubatsiri chisiye. The reason why I'm saying this is makambozvitarisira kuti inini in the midst of the storms ndinoya ndichiparidza. In the midst of the storms ndinoya ndichiti Mwari makanaka. Makambozvinotisa here. Ndinoda kuti mudzidze kuita izvozvo. In the midst of that storm, what you are going through, I don't know it. Stand firm and say, Mwari, I will forever be grateful. I love you, God. I will never leave you. And ndicharamba ndakamira nemi. Ngadziuye hondo dzisimuke. Zvakaita Job. Akati ngavaparadze zvavo. Ngavauraye vana vangu. Ngavatore pfuma yangu. But Mwari handifi ndakakusiyai. Mwari ndicharamba ndakamira nemi. Zvichirwadza. Vanhu vachichema vakaunganira vana vake. Akaramba achingoti muri Mwari. Vanhu vachitaura kuti danga rafuta. Zvipfuyo zvapera. Akaramba achingoti muri Mwari. Akaramba achingoti muri Mwari. Panguva yekuti uperegwe iwe simudza. Vazhinji pastorm painosimuka zvechokwadi kuti kana usina kusimba unotadza kana kushama muromo chaiwo. Because remember panguva iyoyo vanhu vanenge vakamirira kujaja. Sevanhu venyama, they'll be waiting to judge you. They'll be waiting to tell you kuti honai anonamata chii, arikuparidza chii, zihurere. Arikuparidza chii panguva iyoyo yekunzi wabatwa uchihura. Andichiona wabatwa uchidai so kana panguva yekuti Mwari ndiMwari vanoregerera vadikani. Andi muri kudzwa Mwari ndiMwari vanoregerera. Ende ndoda kuti ndikudzei ndoda kusimbisa nhasi iwe mudikani unofunga kuti iwewe wakatadza zvokuti zvivi zvako zviregeregwe. Uchitadza nhasi. Uchisimuka udzokera pamberi paMwari kuti Mwari imi makataura mukati mesoko renyu ndimi makataura mukati. All have sinned and fall short of the glory of God. Mukati tese tiri vatadzi tinovavarira kuva vatsvene. Mwari ndadzoka ndatadza vanoregerera. Mwari havana kufanana neni newe. We keep records of yesterday. Kuti nezuro wakazodai, nezuro wakazoita makuwa, nezuro wakazonyeya, nezuro wakazodai. Mwari havatarisizve izvozvo. Paunotangira ipapo kuvadeedza, paunotangira ipapo kunozvininipisa pamberi pavo, Mwari vanokansela. Hanzi tinotadza 77 times 7 per day. Mwari achitiregerera. Ndiani akambotadza zvakadaro per day? Ndiani nhamba yanataura 77 times 10
per day. Ndiani akambotadza zvakadaro pazuva kuti unotadza 770 times per day? Hakuna ndatadza, but Mwari anenge achingotirigerera nokuti ndiMwari vakatendeka, ndiMwari vane nyasha. Kana chinzi munhu ane nyasha, ndiMwari vane nyasha, ndiMwari vanongona, ndiMwari vanoregerera. Problem tinoda kuramba tichingoudzana nekujajana nekurimaindana kuti iwe wakazodai, iwe unotozikama, iwe wakazodai, unotozikama yokuti wanga uri bishu pakati, utozikama kuti iwe mumaraini mumakuwa haubviri, utozikama. Who is perfect? Ndiani wacho mutsvene atore dombo atake mumwe? Angasimuka nhasi pakanzi tora dombo utake mutadzi, angasimuka nhasi akati ndiri kumutanga ini kunotema ndiani? Tiri vatadzi tese, tose tiri kutsvaga nyasha dzaMwari idzi, tese tiri kutomutsvaga Mwari ushu, tiri kutotsvaga denga iri tese, hakuna mutsvene. Simuka mudikani, dust yourself. Simuka, tell yourself kuti you know what, I am great. Mwari makanaka. Family vachikubvisa mugrupu refamily group kuti iwe haupindi mugrupu refamily group uri kunzi wadai, ramba uchingoti muri Mwari. Imi mucharamba muri Mwari. Pazvakaoma ipapo shama muromo wako kuti muri mucharamba muri Mwari. Mwari vanoona ende Mwari vanomira panzvimbo ende Mwari havakusiyi uchishungurudzika nokuti ndiMwari vane chinangwa neupenyu hwako. Dei vanga vasingakudi Mwari vanogona kungotora upenyu hwako within a second. Dei wanga usina basa, life yako dei yanga isina basa iwewe, sezvaunoudzwa nevanhu kuti your life is nonsense, your life is worthless, vanogona kukutora within a blink of an eye, unenge watoenda. But the fact zvekuti uchiripo, the fact yekuti unobuda uchienda kwaunoenda uchidzoka uri mutano, uri in one piece, kureva kuti Mwari vane chekuita neupenyu hwako, kureva kuti Mwari vane chinangwa neupenyu hwako, kureva kuti upenyu hwako huri mumaoko aMwari, hausi mumaoko wemunhu. Handiti tiri vanhu tinoshekana, tiri vanhu tinozamana, tiri vanhu tinoitana zvakawanda, but Mwari havadaro. Zvandinokushuvira pamusoro pako iwewe, Mwari havashuviri izvozvo. Zvandinoda kuona iwewe uri pamusoro poupenyu hwako, Mwari havadi kuona izvozvo. Mwari havadi kuona izvozvo. Mwari vanotoriwo nemaplans avo akasiyana, plans to prosper you and not to harm you. Mukaziva izvozvo munenge matobatsirikana kuti what people are saying and what people are seeing hazvizvo zviri kuonekwa naMwari. Mwari vane maplans avo to prosper me, not to harm me. Saka simuka, dust yourself up, put on lipstick. Usitorina kana pekutangira, usina kana chekudya, isa lipstick. Ungoti Mwari makanaka. Ndikunomwa mvura nhasi kumba kwangu asi Mwari makanaka. And refuse to look like your problems. Ramba kutarisika sema problems ako. Makambona munhu anenge achida kuzura tsitsi nevanhu nematambudziko anoita sei. Anoda kusvika pavanhu vachitaridza kuti ndiri kuisa tsitsi, mafuta ekuzora chaiwo handina, ganda rangu rakaita waiti, handina kumbozora mafuta, handina kumbodai. You know, I say refuse to look like your problems, because you are not a problem. Iwe kana uri mwana waMwari, handika, if silver and gold belongs to God, kana uri mwana waMwari, it means silver and gold belongs to you. What you just have to do is command. You were given power to command. You were given power. Problem achita ndekuti tinofunga kuti miracles they were done nevanhu vaita panguva iyoyo. You don't believe kuti you yourself you can do miracles in your life. How believe kuti iwe pachezvako you can do miracles in your life? We were given power to stamp upon snakes and scorpions, and they worship you. They will do you no harm. They will run away from you. Problems, demons will come. Then when they look at you, they will tremble. Munoziva kuti vamwe venyu guys, you are powerful to the extent yekuti when the evil people looks at you, they feel intimidated and threatened by you. You are that powerful. Yekuti vaipi ukasvika kufamily kudaiso, family group kudaiso, vanga vachitaura usipi. Ukasvika kudaiso kangona manzi yako kudaiso, vandoti une mushonga. Hauna mushonga, une glory. Une glory. Ndo yaunayo wakapfeka. Your spirit disturbs their spirit. Paunosvika iwewe vanotiza. Paunosvika iwewe they disappear. Because pasvika munhu akatakura ku glory, pasvika munhu ane kuzodzwa, pasvika munhu ane anointing inotyisa, hazvigoni kunzwisisika nevanhu venyama, because tiri vanhu venyama. Tinenge tichiona sekuti munyama, dzimwe nguva tinodedzera kuti munyama, ane munyama uyu, ane munyama. Ini handidi kudzwa kuti ndine munyama because handina munyama. I don't want anybody to tell me about a case inonzi munyama, because chinonzi munyama is a case. I am blessed. Whatever that happens in my life, whether bad or good, it happens to everyone at some point, and it's a season. Hanzi kune nguva yekudzvara, kune nguva yekukohwa, kune nguva yekufara, kune nguva yekuchema. It's a season inenge yauya, it will pass. Kana season ichapfuura, kana yapfuura mufaro uchauya. Pane vakaimba vakati mufaro uchauya, mirira mangwanani, mufaro uchauya,
mirira mangwanani, mirira. Wait. Problem, we can't wait. Hatigoni kumirira mfaro wedu. We want to live in sorrow every time. We want to live on people's words. Zvinotaurwa nevanhu zvatoda kurarama nazvo kuti vanhu vakanditi zvakati saka ndichararama naizvozvo. Mudikani, life ndeyako. Ukararama life yekuti tinokudza kuti rarama so, haisisiri life yako. Wakurarama life dzevanhu. Wakurarama life dzevanhu. Rarama life yako zvaunoda, the way you see it fit, the way yaunoda. Only God knows your life. Only God has a say paupenyu hwako. Timu rese isusu vamwe vese hatina sei paupenyu hwako. Timu rese isusu hatikwanisi kana kukupa kana anointing zvayo, hatikwanisi kana kukupa kaglory kadiki because hatitorina kaglory. Ndikutokatsvagawo, ndikutoida, hatikwanisi kukupa. Refuse, especially mazuva ano atiri kurarama aya. Tikuparadzwa nevanhu, tinodisappointwa nevanhu, tinoparadzwa nevanhu, tinobviswa pana Mwari nevanhu, refuse kubviswa pana Mwari nevanhu. Dei taibviswa pana Mwari nevanhu, vamwe vedu vakafanana nesu kudai, dei tisingaiti tichitaura soko raMwari apa, nokuti ndingadei ndichingozvidza kuti nematukirwo andakaitwa zvino nezvakataurwa zviya, ndingaya ndichitaura kuti Mwari, vanhu vanonditi, but I know who I am. I know who is in me. And I don't care what people says. I know the truth and I know what God says. And I know what God thinks about me. That is what is important in my life. I don't care what other people says. And I don't care what other people thinks about me. Because anoziva upenyu hwangu ndiMwari. Vanhu vanogona kumhanya nezvavanomhanya nazvo nesaidi dzavanomhanya naro. But anoziva chokwadi cheupenyu hwangu. Anoziva chokwadi chisingazikamwi nevanhu ndiMwari. NdiMwari. Saka vadikani mangwana nhasi nangu yakuti ndizosumudzira mumwe munhu ari kufila kuti inini zvaramba, ndazama, ndadini. Tinosvika pakuperegwa sometimes zvokuti tinosvika pakuzviudza kuti ndomwa poison nevana. Munhu anopa poison vana vake, omwana iye poison obva afa kuti zvivarane. Death is not a solution. Mirira Mwari vakutore nenguva yavo. Mirira Mwari vakutore nenguva yavo, because at some point tese Mwari achatitora. But I wouldn't want to take my life away. Ndichamirira nguva yaMwari. Kana vati zvakwana, vakati zvakwana izvozvi, ndinongoti amen Jehovah, kuda kwenyu ngakuitwe. Who am I to stop death? Because no one can stop death, and no one is immune to death, and hakuna anogona kutiza rufu. Hakuna anogona kutiza rufu. Ndo kana pane chinhu chatisingatizi ndo rufu. Saka kana Mwari vati bhera rakwana, rati ngende, tinongoti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe. Zvichasara zvichirwadza vasara, asi zvichadarikawo. Andi muri kuona, kana isiri nguva yaMwari, aiwa handivhundutswe. Nokuti vanhu mukangoziva kuti vanhu havana denga kana gena ravanokuisa, havana denga kana gena ravanokuisa, unobatsirika. We are just there to talk, we are just there to destroy you. But nhasi chaiko ndikanzitora munhu uyu umise kudenga rako, handina denga randinaro. Ndikanzitora munhu uyu umise kugena rako, handina gena randinaro. Ndingori munhu ari kuto, ndakatomirira kuenda kugena kwacho ukoko, kana ndakatomirira kutsvaga dzandiri kutsvaga dzekutsvagawo denga iroro. Saka mirai panzvimbo, musakwatiswe nemafamily aya, musakwatiswe nenhamwedzi, musakwatiswe neshamwari, musakwatiswe nevanhu vamusingazivi. Kana varoi chaivo vanokuzama wakarara, vanozama, they try to shake you wakarara, vanozama kukuzama chaiko, but unongona wamuka. Vamwe makusani muchitomuka chaiko kudai so, utofunga patinisiro ndakarota munhu achindibata musoro, ndikarota munhu ainge arindidzvanya padumbu, ndikarota kunge ndikudyiswa, handiwana. Saka chichaitika, unomuka. Because Mwari ndo vane upenyu hwako, vakana vasingadi vanoramba neupenyu hwako. Vanoramba. Kana vakati no, it's a no. Chero vakauya varoi ava vakazara chitende, vakazara chichitsero, vachiuya kuti tikuya kwauri toda kuzokudai so, havakukwanisi. Havakuparadza, anzi uchamwa poison. Vachifunga kuti uchafa chakupa poison, vachifunga kuti uchafa. Vagokuona uchiimba mupoison imomo, isina zvainokuita. Vazhinji venyu makadzidziswa poison. Makadyiswa poison, musingazivi kuti makadyiswa poison, but vakakudyisai poison nanhasi vari kushamisika muripo. Vamwe vazhinji venyu makatraiwa makavata, makarara kuchinzi anofunga kungofuma akafa, anofunga kungofuma akastroka, vakashamisika muchimuka the following day muri vapenyu muripo. Nanhasi unodedzwa kunzi uri muroi mufamily because vakakutadza. Unotonzi ndiwe muroi mufamily iwewe, ndiundonzi uyu ndiane chikwambo because vakazama kutumira zvinhu zvavo kuti zvikubhagamure, but zvinhu zvavo zvakauya zvikatadza kubhagamura, zvikawana paine mufananidzo mwanga uripo, zvikawana paine glory yanga iripo, zvikawana paine kupenya kwanga kuripo, zvikawana paine anointing yanga iripo, zvikadzokera zvikanoripo kuti kutatadza uku takonewa.
varidzi vezvinhu vakati ndiye muroi chai, kwaakanobata kukuru, akanoromba kwakanyanya kukurisa kwatisingaziviso. Iwe uchaunoziva kana gwenzi remusoro chairo hauna. Gwenzi remusoro chairo hauna chaunoziva. Because pane glory inenge iri pauri. Kana Mwari vakusvikira vanosiya glory yavo. Kana Mwari vakusvikira vanosiya something. Havangove vasi Mwari vanongouya vachidarika. Kana soko rikakusvikira chako chako Mwari vanosiya something. Havangosi Mwari vanongouya ubva vadarika vasina chavanosiya. Vanomeka sure kuti vasiya something. Saka musavhunduke muchiona mamwe mafamily members asingasatauri nemi. Musavhunduke muchiona dzimwe shamwari dzenyu dzisingasatauri nemi. Musavhunduke muchiona umwe vanhu vachikupandukirai. Because chiri pamuri ichocho chakamborwiswa. Vakatadza. Now utori muroi mukuru kuvadarika. Utori muroi mukuru kuvadarika. Because they've tried. Exactly. Anzu Jesu ufike kuseni. Seveti vaqedile ngawe. Only to find kuti you are there live and kicking. Vanenge vakatamirira kunzwa mhere. Kuti takapedza nemadeko tikunzwa mhere wona mangwana uri kufuma kusoti mamukaseiko uri mukati mako kuti zvakaitika. Koinga wandachi vange tapedza naye. Jesu vanenge vasvika makuseni. Vabata vakati hakuna kwaunoenda mwanangu. Hapana chinokuwana mwanangu. Vanovhara kudai. Iwa uzvioni mumweya umu. Vanozvibvisa vochisa pasaidi kudai. Vanozvivhara vanobloka kudai. Bloka kuti uya mumubati uyu ndewangu. But hatizvioni tinenge tiri vanhu venyama, tine maziso enyama. Saka hationi. Tine maziso, saka soko raMwari taura kuti tine maziso but hationi. Tine nzeve but hatinzwi. Chiri mauri chihombe kuvadarika. Greater is he that is in you than the one that is in the world. Havana zvavanokuita. Nokuti uri werudzi rwemba yaJudha. Uri werudzi rwemba yekukonda. Uri werudzi rwemba yaDhavhidha. Uri werudzi rwemba yeruchenjedzo rwaSolomoni. Ndo kwako ikoko, ndo kaliba yako, ndo kwaunobva, ndo kune rukuvute kwako. Hausi werukuvute rwemba yekuvatengesi, yekwaJudhasi. No. Vative madzimai akangwara, madzimai anosimudzika. Proverbs 33 yemadzimai anomira panzvimbo asinga give up. Asinga give up mukuoma kwezvinhu, mukurwadza kwezvinhu, mukutambura kwezvinhu, mukushayiwa usina pekutangira. Because isu sevanhu we tend to think kuti material things is everything. Ndo pane pfungwa dzenyu. Unotarisa munhu kudai soka unoseka so ukaona zvinotaurwa nevanhu kudai sometimes unoti Mwarika nechemumwoyo Mwari dai mambovabatsira. Material things, we think when you have material things you have everything. No. When you have Jesus, when you have grace, kana uina Mwari, you have everything. Kana uina Jesus, you are the most richest somebody kudarika munhu akabata mabhillions ake. Nokuti kuchika Mwari ndokuvamba kwezivo. Tinofunga kuti tikauya pano chikutadza kuti iona izvini ndine mari yangu ndakazodai ndo no. That is just money. Yekuti mari iropafadzo rawakatopiwa iwewo kungonzi wapiwa ropafadzo chitowo mashereni udai. Kana Mwari vakangofunga kutora blessing yavo vanoitora and there's nothing anybody can do. There's absolutely nothing anybody can do. Kana vafunga kutora the greatest gift of all kuziva Mwari. The greatest blessing and the greatest riches of all kuva naMwari. Because kana uina Mwari une peace. Kana une Mwari une peace. Uri munhu ane runyararo. Haushekwi nemhepo, hauvhunduki nemhepo. Hauvhunduki nokuti una Mwari. Mwari ndo mukuru pane zvese. Musabvume kudyiwa nenyika. Musabvume kushandiswa. Musabvume kuti tinoroyiwa. Musabvume kuti anzi mishonga ichauya. Rega vaite mishonga kwenorambidzwe. Regai vaite mishonga chaizvo. Vaibate chaizvo. Havarambidzwa kuibata asi kwauri haishandi. It won't work. Because pane zodzo riri pauri. Pane glory iri pauri. Pane anointing iri pauri. Pane glow inenge iri pauri. Kwete glow yayo kuti glow yemafuta kuti uri glow yekwaMwari. Pane pamwe glow yaunongoona kuti but glow iri pane munhu uyu ingori glow isingadzwisisiki so iglow yekwaMwari. Let them touch. Let them talk. It's just talk. Vanotaura. Havamiri kutaura. They will talk. Havashayi zvokutaura. Vanotaura every day. Havashayi zvokutaura.
but wakambopera here because wakataurwa. Mwari vakatora here mweya wako nokuti wataurwa. Life yako yakastopa here because wataurwa. Zvinhu hazvisi kufambira here because wataurwa. Mwari vanoramba vachitoropa pauri kutaurwa ipapo ndo pavanoda kuropafadza. Pavari kutaura ipapo ndo pavanoda kuropafadza Mwari. Vanobva vagadzira table in front of your enemies. In front of your enemies vachiona uchadya nefork and knife vavengi vachiona. Dei Mwari vaive munhu guys. Kana nyika ino yeUK inoikai vana puna sesu dai tisina kuipinda. Dei Mwari vanga vari vanogara kumba kwemunhu ka. Dei tisingana kumabasa tinoenda tisiri vanozama zvakawanda. Vanozama but Mwari chandogara chikuziva kuti Mwari chaichai kana iri plan yaMwari kana iri plan yaMwari ka hakuna chinoitika. Kana iri plan yaMwari hapana chinoitika. Mwari vanenge vari in place. Kana Mwari vakatanga project havaisiri parodi. Muzvizive izvozvo. If God starts a project havaisiri parodi. Kana Mwari vakambokupa murume iyeye maitiya vakati ndiye wako chero takauya tiri 1,000 million 140,000 million ameno chiti toda kuzama kuparadza it will never work because ndezvaMwari. Asi zvemunhu izvi ndezvaMwari. NdezvaMwari. Hakuna angazviramba. Ungazvirwisa haugoni kurwisa anointing iri pamunhu. You can't fight blessing iri pamunhu. Tine maanointing edu akasiyana. And that's for a fact. Never give up. Ramba uchienda vachitaura vachipedza kutaura uchitoita ndamberi kuti Mwari makanaka regai vataure. Mwari itoita itoropafadza nditoita zvimwe. Ndirambe ndichiendera kumberi. Stop living your life because of people. Vamwe vatodza kutorarama life dzavo because kune vanhu vakaisa makamera. Kune vanhu vakaisa makamera mukati meupenyu kuti tinenge tichitongoona chito chaaita kuti akuita nezvei. You can't live your life because varipo vakaisa machipu ekutevedzera vachiona kuti arikuita nezvei kuti vazame kuparadza. Mudikane rarama life yako hakuna munhu anokuparadza. Only God can destroy you. Kana vati Mwari vati handichadi munhu chaichai hakuna munhu anokuparadza. Zvokunzanzi munhu anoparadzwa. Thank you mighty. Zvotanzi munhu anoparadzwa nemunhu varikuda kumuparadza. Istatement ratinotaura vanhu because hatinzwisisi kushanda kwaMwari but chaiko chaiko pafeya hakuna munhu anoparadza munhu. Mwari chavakatanga achiparadzwa nemunhu chinoparadzwa naMwari. Swema Richard makapiwa here mafuta mamwe enyu chinoparadzwa naMwari. Chakatangwa naMwari chinoparadzwa naMwari. Havarambidzo kutaura, havarambidzo kuuya nematheories avo, havarambidzo kufunga zvanoda kufunga, havarambidzo kugara pasi vachiplota kuti toda kumuwisa takadai, toda kuzodai. Asi guess what? Hazvishandi zviya. Ini ndinonyatsoziva kuti hazvishandi nokuti Mwari chaivo ndo vanoshanda, ndo vari pachigaro. Unless watanga watiurayira Mwari, kana ukagona une mapowers ekuuraya Mwari, toziva kuti wakapenga. Kana usati wauraya Mwari kana Mwari vachiri pachigaro nichiziva kuti Mwari vandionamata vari pachigaro aiwa you can try it will never work and it will never succeed. Zvinoperera mukutaura. Regai vataure vadikani hamufi makapera nekutaura. Dei taipera kwaiperwa vanhu nekutaura ka. Isomwe dei takatokangamukwa kuti tiripo isu paupenyu. Dei makatotikangamwa kuti tiriko. Dei makatotikangamwa because dei takapera kare takatopera. Asi here we are still standing and we are still going. Ende Mwari vari kungotaridza ruoko rwavo ngati mupenyu hwedu. Tiri kuruona ruoko rwaMwari every day. Tiri kuona hatichakwanisi chete kuti tishare mablessings atinenge tisangana nawo nekuti vandataura kuti vanenge vakaisa makamera vaya. Animoni kune vanenge vakaisa makamera hatichakwanisi but zviri kufaya. Ende Mwari vari kuropafadza uchida usingadi. Mwari vanongoropafadza. Uchida usingadi. Mwari vanongoenderera mberi. Havamiri. Saka wakavata pasi uri kuchema mai wekani indatadza ini zvandiremera ndichazindodini ndichazivi mudikani chimbomira ipo pawatogumirwa kusvika ipapa Mwari ndo pavakutotangira ipapa Mwari. Let's strive kuita zvakanaka. Hazvirevi kuti hatisi vatadzi. Ndakudza ndikati hakuna mutsvene pano pasi. Tose zvedu tichifamba tiri vanyangadzi kudai. Tiri vanyangadzi chaivo tichifamba kudai. Asi Mwari vedenga vanotida takadaro ende vanotiregerera. Sometimes tinoda kudiwa nevanhu stereki. Tokangaona kuziva kuti munhu anokuchinjira. Let's strive kudiwa naMwari guys. Let's fight tidiwe naMwari. Ngatirwirei kudiwa naMwari. Kwete kurwira kudiwa nevanhu. Vanhu vanokunyadzisa.
ende vanhu vanokurasisa vaunofunga kuti ndevako vanofamba mungano akapanduka because tiri vanhu tinopanduka tinofamba takapanduka mangwana chai diwa naMwari mari havafaka kupandukira ende havafaka kusiya ende vachamira newe ndofunga paupenyu muri kukura vamwe venyu muri kukura vamwe venyu makura asi malessons of life haaperi ari kudzimirei mumbatso haaperi muri kungoona every day daily muri kudzidza daily muri kudzidza hamustopi kudzidza tiri kudzidza every day kuti tizoro gwedu ndiMwari hanzi mukuenda kuikende ndikuenda kubasa hasi kuna nhasi murodi makanyara kutokangana trike madhisi kuti nhasi Saturday ndikuenda kubasa wena mona saka Mwari ndiMwari vakanaka vasikana ndingoda ndingozama kubatsirawo 1 or 2 vari kugive up handiti ndogara ndichikudzai ngwarirai social media ichakuparadzai ngwarirai social media ichakubvisai pana Mwari because the devil, I always tell you and I'll keep on telling you, the devil akauya netende rake nematools ake ose akawaridza pano ndopa akagara pasocial media. So if you are not careful muromo wedu uchatibvisa pana Mwari ugotadza kuti Mwari ndatadza kuona ndakanganisa ugotadza kunodzokera pana Mwari. Be very careful. Miromo yedu zvigumwe zvedu zvazvinotaipa izvi zvigumwe zvedu zvichatadzisa kuti tione the glory of God. Zvatinosangana nazvo zvatinofarira stereki zvinotadzisa kuti titadze tione umambo hwaMwari. Let's be very careful. Pane pambo kuti you must have that spirit yekuti inokudzora uyega ngodza kuti wakuda kutaipa kudai ungonzwa uchiti no and then you withdraw. Uchiona sekuti zviri kuitika pane zvinhu zviri kunakidza zvisingaiti tanga watarisa kuti Mwari ndakatarisa izvi vari kuti kudi nazvo. Leni wega ungakuite mumwe voice kana kuti mumwe spirit inongokudza kuti it's a no. Ubva ungoti no. I'm not going to do this. I am not going to go there. I am not going to do this. Ubva ungomira panzvimbo. Ungosiya ungoti rega ndimire apa. Kandimbosiyana nazvo. Mwari vanozvigona. Mwari vanokuitira. Sometimes zvinoda kuti ticontrol yacho isusu pachizvedu tizvicontrolewo kuti Mwari vatiitire zvakanaka. WhatsApp will be the end of us. Kuma WhatsApp ko. Facebook will destroy us big time. Instagram, TikTok. If you are not careful, because that's where the devil is operating with his agents. Akaita kudurura ma-agents ake kuti operate on social media. Ndo pari kuitika human trafficking, ndo pari kuitika child trafficking, ndo pari kuitika zvinodhaka zvese, ndo pari kuitika pornography yese, ndo pari kuitika everything is happening way on social media. And because tinoda mafaro, and we are loyal to entertainment, we don't see sometimes kuti zvinhu izvi, this is the hand of the devil. Uyu ndi Satan, uyu trying to control us, and zvinhu zvatinofarira so Mwari vari kuti kudini isu. Zvinhu zvandinofarira so Mwari vari kuti ineni. Uyu pane munhu aisa angry face pakomenti, sora hako mudikani waisa angry face. Hatisi isu tinoisa chinhu icho chinongoiswa nazuka, it's automatic. Pamungatesa uchiti SIS MELLY vari kumbira masters aiwa bodu. Chaiswa nazuka ufunge. Tsvaganyasha utendeuke dikani. Andimona, tungutunhuka tatei padhuze kudai. Tabirirei papa. Zvakaoma. Tarisai kuti Mwari vanoti kudini tichifara paya patinge what is God saying to us? Zvinhu zvinotinakidza izvi zvine benefit yei mukati muupenyu hwedu? Zvinhu zvatinofarira izvi zvinotipei mukati muupenyu hwedu? Zvine benefit yei mukati muupenyu hwedu? Hazvina. Totally hazvina. Saka sometimes tinoda nyasha dzaMwari tega hatigoni guys. We are human beings, we are people. We can't control it. We need God to help us control this.
because we are just human beings. If only God can help us, then we will go somewhere. We need to strive to be better people in life. We need to strive not to live in sin, but to live for God. We cannot keep on living for people, because people will run away from us. People will disappoint us. People will always be people, but God will always be God. The only person who's got your back right now is God. The only person who's got genuine love in your life right now is God. No one else. Yes, Tafadzo, I can see your comment. I can see your comment. Urukuti, you are so down. Why are you down? Pick yourself up. Dust yourself. Say, God, you are wonderful. God, you are so great. I love you, God. Nagarava dizeli mwana wangu arikunakigwa chaizvo nesoko. Are you enjoying it? I would like to follow it, but I'm not sure how, because I don't have my day mobile, so I need someone's. Okay. Oh, I can give you my handle. Oh, let me give you my handle. Okay. If you have passport, if you have. Okay. Oh no, I don't have it now. Oh, okay. Yeah. But can you tell me that But I'm almost getting off now. SIS MELLY diaries. I'm getting off now. Just right here. Hold on. Great. Thank you. Have a good Melly. Before the bus goes with me, Melly. MELLY. Thank you. Guys, mwari vakanaka. Ndadeta mwana wangu angandifarira mubhazi mu. Ndikumbirawo hendu yenyu. Hamene tasara achigona kunyora here. Ndikumbirawo hendu yenyu. Ndikufarira zvamotaura. I need to follow you. Nani mamunzwa. Ndo zvinoita Mwari. Namene tagona kusara achinyora here. Ndandangonyora kuti sisime. Hamene taziva kusara achinyora here. I've won a soul. Yes, that's how God operates. I've won a soul mubhasi. Ichizvifambira imo mabhasi. Ndatowina soul yangu. Soul yaMwari. Guys, Mwari vakuitirai zvakanaka, mosora zvakanaka. Ndichika guys, may the love of God be with you. Andichika rambai makashinga, rambai makadzvanya.